izwa anzani izwa kudzi zvakaitika panapa ndezvekuti henoti ye handizvo kuti wanga wakabatikana somewhere pane nyaya yakabuda panapa ikabudisa zita rako saka ndobva tati saka tati uyu nyaya iri panapa iaccusation yekuti uri kudanana ari kupa mbuya handichazivi kungayambwe kuti iwewe uri kudanana nambuya ndo nyaya yakuita kudaidzira panapa wamwe wese nawo takatoita sei takatopedza saka da kuti iwe tichititaurire kuti unoere chaunoziva maero nechi nenyaya iyo but ini chandongodainin I don't want people who waste my time. Chokwadi. Chaunoziva unoziva kana usingaziva waiti sei hauzivi then ndivatatangira ipa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvachaenda zvechokwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Ngenye pancharaswa nemhosva. Ngenye pancharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Right, chokwadi. Right, imimi ndiri mwana mukunda zviya vababa right nyaya iri panapa ndekuti takaisiyira last week panzira iri yekuti mai vari apa ndo mukadzi wechii wababa vari apa and asi mai avo wakaenda kudanana ari kupi tete hanzvadzi yemurume ii sumukai uyu nditete uyu hanzvadzi yechii yeavo mai avo kwokunodanana nemurume watete ndiye asipo nhasi murume watete kwodanana nemurume watete handizvo apedza kudanana nemurume wani watete kwokudanana futi nemunin'ina wangu uri vasa pakati apo kudzi meaning kuti mai ava wane varume 1 2 3 kana painewo vamwe watisingazivi hativadii asi wazikana nedare rino ndo vangani 3 saka hatisina kuchairebesa yedu sinzi waita zvakanaka nyaya iri panapa ndeyekuti ukarara nemukadzi wemunhu ukadanana nemukadzi wemunhu imhosva unenge waitira mhosva noti kudare rino iri waitira mhosva kune muridzi wemukadzi tiite sandiri unenge waitira mhosva kumuridzi wechii wemukadzi saka muridzi wemukadzi ndiwo baba wari apa ndiwo wakakanganisira saka usipo takati murume watete achabvisa mombe ngani 3 nembudzi nejongwe upa baba kuri pamhosva yakunani hakuna baba yekudanana nemukadzi waneani nhambwe handizvo tobva tati futi ava mai ava wachabvisa mombe kuna tete nembudzi nejongwe zvekudanana nemukadzi wani nemurume wani watete tobva tachiuya futi iwe uchabvisa mombe 3 nembudzi nejongwe kuna bambwa yekudanana nemukadzi wemwa uya makasukutwa here iyi makamboitirwawo mukaka pazamu
Saka ndo mamire aitachi. Mashaisha mushaona siku wangu. Saka iwewe umuwe tataka mtu msawa by 30. 15 June. Saka same date newe. By 15 June munofanira kunga mabhadhara mumbidzonga dzababa. By 15 June. Munofanira mabhadhara. Andizvo. Nyaya ndipo kana musaka bhadhara nyaya iyoyo tichaisa futi pane imwe stage. Asi chandirikukumbira pakati penyu mese pakati penyu. Chandirikukumbira pakati penyu mese makadai. Ndirikukumbira kuti dai maenda kotestwa mese muziwe mamiriro amakaita. Nekuti pamuri ipapapo ndinosiriswa sitereke nemusharukwa wangu kuti ari kungonotorerwa zvinhu kunze achiuya kumba kuya kokwadziswa zvinhu mumba nezvinhu zvaasingazivi. Wamwedzi mwenguva wakadzi zvinhu zvinoda kunyara. Ngatinyare. Kana usisadi munhu hazvinyadzisi kutaura kuti handichadi. Enda woite zvauri kuda uri kumba kwamai wani wako. Kumba kwevanhu siyana inako. Tite sanditi. Endai motestwe muziwe mamiriro amakaita. Musaende mberi nekuraisa vamwe vanhu wasina mhosva. Uri married here iwe? Une mukadzi here? Hauna mukadzi? Hauna mukadzi? Apo, taura hapo mwanangu. Pamwe pacho, musanyanya kuda zvinhu zvakachipa. Ngahonyi. Ende zvinhu zviri easy to get. Handizvo. Zvitsvagire mukadzi wako, uite mhuri yako. Asi it's very unfortunate kuti you may be the unlucky one. Kuti uchaona kuti mhuri chakunetsa because ukanzwa condition yako inokwanisa kukunetsa kana kukanganisa kana kukupinza mudepression. Let's avoid some of these things. You are very young man. Ende ndikushaya kuti chauri kushaya chii. Because isusu mambo rimwe basa redu. Ndire kuti vakomana varikushaya vasikana nevasikana varikushaya vakomana. Tiripo kutsvaga, tinotsvagira. If you request, tinokutsvagira vasikana vakanaka, vane hunhu vakanaka. Tiite sanditi. Please, ndapota. Mamuda utaura. Zvinoita here kuti ndiye padhuze pane kuti ndinhidini. Asikakwanisi kuti mutaure. Aifanira kuiini imimi nemurume wenyu. Igoko ndokwazvinopfira kuzi handidiki manyano. Because there is confidentiality when it comes to the status ichi A1. Asi ini chanangokurudziro yangu chete ndeye kuti kurudziro yangu nangoti endai muite sei. Motestwe so that you know kuti makamira sei. Inini, don't come to me, I don't need to know. It's between yourself and your husband. Then kana maziva mese, muchiziva kuti maakuita sei. Neupenyu wenyu from there. It's your privacy. I handinei nayo ba. Very confidential. Handibvumiri nemutemo kuti ndizvinhu izvi. Yes, thank you. Yeah, ndoda kuti nditaure mambo ndekuti ivhu riya rakatorwa riya. Izvezvi rakukonzeresa muupenyu hwangu. Ndakapotswa muroro wangu akatuma murume wangu kutora ivhu padoo. Saka murume wenyu akatora ivhu padoo. Akandopa muroro wangu uyu akanorigadzira. Kudzi uyu anotoiziva nyaya yacho. Uyu ari panapo. Kudzi. Kuruti ine zvenyaya yacho. Maaudio nditori nawo tichimuferefeta achizvitaura. Ndinganyepa. Iyo toibata imwe chapter. Because yaa ne witchcraft yekuti mukati. Saka tinozokwanisa kuita nayo. Siyanai nenyaya dzekubata-bata ivhu kuita zvinhu. Vanhu dzidzai kugara zvakadii? Zvakanaka. Let's respect each other. Ngatirespectane dzimba dzedu. Zvinhu zvinofamba zvakanaka. Handizvo. Right, and next case.